nyaya iripote yekuti muri kuakiuzwa kunangwa uroyi nemuroora nemwana. Ndafamba naye mwana uyu akanamatirwa. Hatina kuudzwa kunzi mwana uyu pane chiripo chichati. Mwana uyu akangonamatirwa akadonha pasi. Adonha pasi mwana uyu akangotanga kungotaura kuti nditete. Tete kudi kwavo zvikanzi ndoda kuti adzoke kumba chechi yangu izara. Ndio mutoro zvakaita papa ari iye uyu. Yanga yashota vanhu vangani? Atizivi papa. Yaizoda munhu wani. Ndio mutaurikiro wakaita ipapo. Kudzai amai. Nyaya iripo ndekuti ava iye mudzimai wanzvadzi yangu. Saka vakauya kumba kumaino vachiti pamusoro pemwana uyu musikana mwana wanzvadzi yangu. Saka mwana anoti akaita vana vanoita vanoparara. Ndiani? Mwana wanzvadzi yangu. Mwana wanzvadzi yenyu? Uyo uchii? Mukadzi wanzvadzi yangu. Muroora? Saka imi muri vatete? Kuti watai muri murume mungada muri baba mudiki kana baba mukuru amaya? Handiti? Ndokuti mukataura toda kuti mutaure zvinhu zvinonzwika. Ndauya mudare uyu muroora, uyu mwana uyu wavanzvadzi vangu, kana kuti munin'ina wangu. Handiti ndizvo? Taurai dare zvamuri kutaura. Saka vakauya, saka pavakauya vakauya vachiti uyu angane pamiri pacho paakaiteko zvinoti hatina kupaona hedu vachiti akazoona kuti mwana akashayika, mwana mimba yanga kusvika 7 months. Ndikasvikanzi munozviziva here? Ndikati hatisiri kuzviziva. Zvikanzi vari kunzwa kuti iko zvino zvanzi vava kunzwa kuti hanzi tete inini ndini ndiri kukodzesa nyaya iyi. Zvikanzi iye uyu paanorara anondota ndakapfeka zveblack. Ava vakatosvika vakadaidza inini, vakadaidza sisi vangu vakadaidza papa nemwakadzi wekusaidi kwedu vaviri pavaitsanangura nyaya yacho. Zvikanzi uyai. Muroora aitaurirai pachena? Pachena. Kuti mwana uyu anotokurotai makapfeka hembe tema? Zvikanzi izvezvi kuti anotogona kutokutiza akakuona ende zvechokwadi pane paitombonditiza. Ndotoshamisika kuti ko ndiri kutizirwei. Saka vakazodudzira musi wavakauya zvikanzi iye hamenonzi kwavakamboenda hamekuti ndekupi kuchechi. Hanzi ndobva atara kuti ndini tete, chiva tete inini. Hanzi kuchechi hakuna vanhu. Saka kuchechi kuda kuti uye akapelinda auye kuti kuchechi kuite sei? Kuite vanhu. Saka ndo zvinhu zvakandibata zvikandazobvunza kuti ndoita sei kuti chokwadi chibude pachena. Zvikanzi ndine tsvimbo nemachira. Kumwe kwacho vakati hanzi pane pawakafamba wakaudza kuti ndibaba vacho hanzvadzi yangu neni. Saka ndobva ndabatikana nazvo kuti nini ndingazoita so mwana uyu sei. Zvikanzi iye anorota pamba pangu pene chimuti chinomumhanyisa. Saka hanzi pane musi wakanzwa mudumbu. Ndobva aona ainzi inini kuhope ndikasvika ndichimuti mudumbu mamupori. Inini kana mudumbu macho handimuzive. Saka ndikati saka zvadaro ndobva ndakatambudzika usiku hwo ndakatadza kurara ndichifunga. Saka inini handina chandakabata pamwana uchokwadi chobuda sei pachena. Nokuti munhu wandakabvunza akati hakuri kumamisha mogona kungotemwana nedemo muchinzi ndimi muri kuita zvinhu izvi musiri ndimi. Ndikati mani chokwadi ndoita sei kuti chibude pachena nekuti ini chandakabata pamwana uyu handina. Ndobva ndatongoudzwa neumwe achinditi kunda kwamambo kunoita ndiri muchokwadi chinobuda chese papi pachena. Zvese zvinobuda pachena kuti tizive kuti chichiri kuitika pamwana. Nyaya iripote yekuti muri kuakiuzwa kunangwa uroyi nemuroora nemwana. Ndizvo here? Inzwai mama ipindura zvandiri kubvunzai. Toda kutsvaga kuti nyaya yamauya nayo kudare ndeyekuti chii? Ndeyekunangwa uroyi. Handiti? Baba vemwana uyu iye hanzvadzi yenyu ari kupi? Ndimi baba vemwana uyu? Ava ndo adzimai venyu? Munogara kupi navo? Mukadzi muna here kana kuti akaenda kwaakaenda? Muripo mumba? Saka munonobuda muri imi muroyi kumwana wenyu? Zvakamira sei? Ndiri kuzvinzwisisa here? Mune nguva here yamakambobvunza adzimai venyu? Hanzvadzi yakakuudzai here ndo zviri kutaurwa nemuroora nemwana? Havana kukuudzai? But iye hanzvadzi yako ka? Makambovaudza here bhuti? Ipapo kuti ndisavaudza ivo ava pavakatidaidza vakatoti ndaudza baba vacho asi baba vacho vatiza.
matananguro akaita ava vakati baba vachona ndavaudza nyaya iyi vakatidana inini vakadana inini vakadana sisi vangu vakadana vamwe madzimai pane mudzimai anga aripo pakilemu patogara neumwewo vakati uyai munzwe nyaya zvikanzi bhudhi venyu ndavati ndinotaura nyaya iyi asi bhudhi venyu vatiza sekretari wangu ari pafoni haana kana 1 chaakunyora ndikutaura kubasa kuno tine zvinhu zvandikutaura ori ndichazinyatso kufonera ndapedza basa amai tati bhudhi pavakaudzwa vakabva vatiza ndozvaitaura mukadzi wacho ndizvo here amai makavaudza baba vakati chii pamusoro inini ndakangovaudza ndikati toda kuti titaure nyaya iyi muripo mese pamwe chete nabhudhi venyu ivo vakabva vasunga vakabuda akabuda ndiani ivo baba vakabva vabuda makati toda kutaura muchitaura nevavaka kuti toda kutaura bhudhi venyu varipo asi nyaya iri yekuti mai ava muri kuvawana kana kunzwa mamunofamba kuti ndo vari kukanganisa mwana uyu mwana uyu akaroorwa kupi murume wake ndo kuvhinisa ndo ari kupi murume wako iwe ko muri kuti ndo kuvhinisa murume wake kwano anoshandira gurundoni asi ari kuvhinisa meno vedaro ndandichitsvaga kuti ndibate kuti zvakamira sei mwana aberekwa une vana vangani vamwe vari pasi 8 kana tichiti 8 tichitaura vanhu hatitaura mimba ka mimba nevanhu 8 zvakatosiyana 5 months vanhu handiti saka ndobva manobata vatete kuti kubata handina inini ndaingonzi ndinorwara ndichidona pakudona panenge ndaita hamina kuti ichi chinenge changoitika zvinenge zvabuda panenge ndadona ipapo patiri kudaka imambwira imi ndepekuti vatete vapindira papi nehanzvadzi yavo nokuti maitoda kuti ndoda kutaura nyaya iyi muri pamwe chete imi vatete imi nehanzvadzi yenyu ani ndochiona chacho nyaya maida kutaura navo ndeyekuti chii pamusoro yedaro nawe yakatangira pamwana uyu inini kuti ndizive kuti pane zvakaitwa mwana akatanga kunamatirwa neava ava mukutaura vaingotaura vachiti hanzvadzi yangu yakabata inini ndisina kana chandinoziva zvekuti kana vaiti kana vakasvika pamba vaindibvunza kuti mumba menyu hamuna chamunomboona here umo hamuna kana chamunombonzwa kana kudii ndikati hapana pavakatanga kunamatira ivo mwana uyu akabva atanga kudona chero vasipo chero ndiri ndega mwana uyu aidona akadona pasi pandichamuti nai belinda anenge asisiri belinda aingotanga kutaura kuti ndoda Stuart ndiyari kuziva kwaakanonditora ndo zvaaindipindura panguva iyoyo Stuart ndiani ndibaba vake alright saka zvaiitika imimi muri moga baba vachona havana mumwe musi wavakasangana nazvo havana indiki zvaingotaimira vachingobuda saka zvakazopera otodaro kuti ndizive kuti zvakapera handizivi maane nguva yakareba zvakadii zvisati zvaitika pakuitika kwazvaimboita yatoti rebei nguva yacho vatete makavati kudii panguva yavaizviita izvi ivo ndo vainamatira mwana panguva yazvaiitika mwana waisvika chero pakukabata kana banga kana chii ivo vatete ndo vaigona kuzvipomhodza kuzvidii sezvo vari munamati ndo zvaiitika pamwana ndati vatete mwana adonha mwana ari kubata matanda ari kurotomoka ari kuita sei ndovouya vonamata handitika hapana mudzi kubatwa mwari makazodai mukadai tochema munhu woita zvakanaka zvakaipei hapana chakaipa ndiri kuda kuti tiende pazoita kuti vatete ava handiti vafunge kuti zvoita ndiende kwamama ndepapa
chafunga kuti tete auye kudare kunoku inini ndatozvifarira nenhau yekuti panga pasina kujekeserana kuti taifamba pamwe chete here tinzwe zviri chikonzero chiri pamwana tese vana tete nababa nevana. Asi inini dambudziko raikwanisika kuitika chero ndikafamba ndaigona kana kuvarumirawo kuti ini ndiri kunzwa kuti zvakati. Saka zvakazoitika apa kuti ndisvike ndichivananga zvakaitika ndezvekuti ndakafamba nemwana uyu, ndafamba naye, mwana uyu akanamatirwa. Hatina kuudzwa kunzi mwana uyu pane chiripo chichati. Mwana uyu akangonamatirwa akadonha pasi. Adonha pasi mwana uyu akangotanga ngotaura kuti nditete kudi kwavo zvikanzi ndoda kuti adzoke kumba chechi yangu izara. Ndio mutoro zvakaita papa ari iye uyu. Yanga yashota vanhu vangani? Atizivi papa. Yaizoda munhu wani. Ndio mutaurikiro wakaita ipapa. Kudzai amai. Kuda kukubatsirai. Chivanhu zvachinotaura. Ukapinda mumusha uri muroorwa mumusha mevanhu. Handiti autungamire matare emumusha mevaridzi. Mondinzwa zvandiri kutaurira. Mangwana munopedzisira maunzwa kudare kana kuti mazouya mudare. Nyaya yenyu haina kumira zvakanaka. Handiti mapora. Uyo hanzvadzi uyu anove murume wenyini nehanzvadzi yake voita hondo yekunorwisa kuti vauraye mwana kana kuitira chakashata kumwana. Hazvibude zvakadaro. Handiti mapora. Chamaifanirwa kuita imimi semuroora, handitika, maifanirwa kupotera kune vamwe vanhu vakafanana nekuti ivo vanhu ava vari tu murume wenyu natete venyu ava ndo chete here kumhuri yavo. Ndivavo i3 vangori 3 nani? Yes. Makamboenda here kune vavo vasiri ava tu avo? Makamboenda here kune vakuru avo kana ndo vakuru kuti vatete ndauya mandiri kufamba muteto muri kunobuda hanzvadzi yenyu navatete vadika? Mwana ndoda kukuudzai chinhu chaparadza musha. Muroora ukapinda musha mevanhu wakachachira. Chinonzi kuchachira kunobata zvinhu zvausingafana kuchibata mumusha yevanhu. Ndoda mugone kutungamira matare emumusha umu imimi. Asi munopotera. Makamboenda here kune avo vari neutral munyaya yachona muchivabvunza kuti nai vatete isusu mandiri kufamba nokuti kana muchiti mwana akunotaura kunoti ndivatete kuratidza kuti mwana wenyu ainanga vatete uroya. Kana ari mupostori ane rekuvaka dare vanhu achida kuvabatanidza anoti iye handiite dare rakadai amai nekuda kwekuti imimi muri muroogwa mumusha mevaridzi. Handiti mukabata dare iri mangwana rinonokupai dudziro yekuti chi yekunonzi imimi mananga vanhu uroyi. Handiti mapoa. So nhasi tisina kuenda kure kuitira mangwana kana ozouya pane nyaya yekunanga munhu uroyi kana kuti vanhu but zvakazononakira kuti umwe muri kunanga manje murume wenyu akabata ari kuroya mwana wake kana achiroya mwana wake kana kuti ari kuita chakaipa pamwana wake. Handiti mapoa. Ringatove benzi chairo baba ivavo kutonoungane kunotorana natete. Tete vamuri kutaura kuti vambenge vachitonamatira mwana uyu oita zvakanaka. Kuchechi kwashota vanhu voti dzoka iwe kuchechi neuroyi azviite. Mwana wehanzvadzi yavo mainini kuimba kwaunoita mwana wanzvadzi yangu kunondidakadza. Unoziva kana uri muchechi mangu muya kana muchechi medu muya ndinobva ndanzwa manyuku kudzokai mainini kuchechi kwedu kwete kuti vatoshandisa uroyi. Hazvibude. Saka ava vane complain yekuti makavananga uroyi. Zvinorambika here. Kubvunza ndepekuti mwana uyu achitanga zvainzi ndi baba vake. Zvainzi ndi baba vake kuudziwa nani naiwa izvezvo chero mumba mandinogara chemche vanogona kuti mumba menyu munoratika zvakanaka here. Ivo ndo vanoita zvemweya ndo vanoita zvechiprofita.
saka inini ndakangovati zviya zvaiitika pamwana tichiti ndibaba vake iko zvinoi zvakuitika papi zvakuitika futi pamwana asi akazvita kamwe chete achiti ndiani ndimi ndio mutauro wandakaita ndichivaudza achiti ndimi saka mwana wenyu ari kutongwa nemhosva yekunanga uroi zvaakanga audza imimi mai vake handiti mungadai musina kuzvitakura muchinoudza munhu kuti mwana uya akuzviita asi ari kuti ndimi muri kutaurira mwana asina kugona kunoudza vatete vake kuti imi tete ndimuri kundidai handiti imi ndimi akutakura shoko iroro handiti mapawa mwana uyo ataura mhai zvandiri kuita zvikana kuti zvaitika muripo ivi handiti maitozvinzwira mega achitaura kuti ndivatete handiti pambenga kuchinzi ndibaba zvozonzi ndivatete nyaya yakadaro tinoitora mukuipa chokwadi chipi manjikana yadaro imosumukana iroro monoti vatete imi zvanzi nemwana kwatanga tiri kuchechuku ndimi handiti mapawa satoda kukupai mutongo wemombe uyu ndimi akanomutaurira zvaanga achitaura ka zvaasangana nazvo kuchechera kana kuti kuya mheno kwamakanga muri amuite matare musha mevanhu amai azvibude muroora haite dare remusha but haungaregere mwana wako achitambura guru rekubereka but shandisai chivanhu kwa shandisai chivanhu imi muri kurambirei kuti tiende pari kunhingiringa mwana endei munzwe zvekutaura mwana toda kuti azvitaure muripo munzwe ndisaite kunge ndaakuzotaura inini zvakati handiti ndizvo avo vatete avo vasinei nechekuita ava tu vabatana pauroyi hwavo pamwana wenyu avo varimowo here mukati menyaya yacho avo vamabatisa mwana varimo here avamoka makaenda here mukavataurira kuti nyaya yakwandiri kufamba nemwana tiri kubata bhudhi venyu namainini navatete vadika pakutanga zvakanga zvichinzi ndibaba kana vari ava vateta vakanga vachiprofita vachikutaurirai handiti akazonochitaura uyu manje kuti ivo handiti mapawa mukauya mukavaudza kuti mwana ari kuti imi ndimi imombe nehwai kwamama kunanga munhu uroyo toda kuti kana muchigadzirisa nyaya dzemumisha garai pasi moronga mogadzirisirwa matare nematare anoita izvozvo kana vachiramba avo iye zvino imimi kana muchipikisa kuti aiwa zvakataurwa nemuprofita aripo muprofita ari kupi muprofita wenyu yeye timupe samoni auye zoita basa pano ari kupi makafamba kwakawanda wanda nekuvavanza vanhu venyu ivavo handiti ka mombe handiti manzwa inodiwa nedare redu mombe yekunanga amai avo uroyi why 7 days kubva nhasi mombe i300 why i100 hapana chatinombonyenyeredza ndivatete vari kunhingira mwana ari kuudzai mimai vake hamungafambe neshoko rakadaro muchinoritura kumunhu direct mungadai makachienda kuna vatete avo vasina zvipomerwa nema mosvika moti vatete kwatiri kufamba uku handichanzwisisa pakutanga nyaya idzi dzainzi baba vemwana uyu ndova nenyaya yavakaita handiti asi nhasi zvaakunzi zvekare vatete ava ndo vari zvino imi ndimi mukuru kana kuti ndimi mudiki ndati ndingouya kwamuri handikone kuti handingazosiyawo mwana achitambura nezviri kumutambudza handiti zvakawanda zvinoitika muupenyu but tikasazvibata zvakanaka zvinotipinza muna taisireva iye mukuwasha iyeye kumusha kwakewo imuri kurwira chete mukuwasha kuti mukuwasha angazoti muchiuraya ukama mumusha hakuna kwamune muchienda nematare inouya rini mombe $21 days 7 days why next court maizulu
ndamuka muna sindikuda mafai